TV, building bridges. Mumazuva mashoma apfuura Sly Media TV yakaenda kunzvimbo ichitungwiza kuunit O uko kune musikana anonzi Blessing Tsuro ane makore 30 ekuberekwa uyo anogara nambuya vake vanonzi amai Tsuro pamwe chete nedzimwe nherera 15. Mukukura kwose mwana uyu haana kumbobvira anzwa rudo rwaamai kana rwababa vake nekuna kwekuti akazvarwa akaremara, izvo zvakazoita kuti amai vake vamurasirire kuna amai Tsuro vanova ndivo vakamuchengeta kubva achizvarwa. Blessing akaremara zvekuti akwanise kufamba kana kuzviitira mamwe mabasa oga. Kukura kwake kwose musikana uyu haana kumbobvira aona musiwo wechikoro. Andambobvira ndakaenda kuchikoro. Ndakashayirwa mari yekuenda kuchikoro. Navabereki vandogara navo. Avaende kubasa. Vanongokiyawo zvekuti tiwane kungorarama. Okay, tichidzokera pavabereki vamunogara navo. Ndimama here, ndimbuya here, ndiani wamunogara navo? Ndimbuya nasekuru vanogara navo. Amai vakashaya, baba vakashaya. Vakashaya makura sei? Nandine amai vakashaya ndine 15 years. Baba handivazivi kuvaona chiso chavo. Ndakangokurova vachingonzi baba wako vakashaya. Saka baba ndovana vasikazii. Okay. Tichenda ipapo pamakazotanga kugara na gogo. Vanhu vakadonzisa kuti gogo ava ndi amai vababa here kana kuti ndi gogo amai vaamai. Mukadzi wanzadzi yaamai vangu. Ndo vakakutorai kuti ndiare nechi? Vakanditora ndingori muchechi. Ndo vakangosiva ndingori mudiki. Amai vangu vanga vasingagare pano, vaingokiyawo. Saka ndaigara nambuya vangu nasekuru vangu. Hanzvadzi yamai nemukadzi wavo. Ndo ndaigara navo. Muchizotsanangurirwa imimi nambuya vamurikugara navo, vakambotsanangura here kuti mune dzimwe hama dzikwana baba kana dzikwana mai dzamungakwanise kunge muchizivana nadzo? Dzikwana baba handakana wani yandoziva. Handakana wani. Dzikwana mai ndovaziva vese. Okay. Tichienda pachitwo chekuti makazvarwa mune urema kudai. Ndoda kunzwisisa kuti muchikura ndiapi matambudziko amaisangana nawo kuda munharaunda kana mukuwana kushamwari chaidzo. Zvakanga zvakamira sei muchikura? Zvazvakangomawo. Shamwari ndedzekutongowana apo neapo. Vamwe havafarire kuzandira, havafarire kundigamuchira neurema hwandinawo. Okay, zvakanga zvakaoma sei semwana uchikura vanhu vachingotaura zvakasiyana siyana. Imimi semwana mudiki ndapi mashoko amuchiri kurangarira amakambodzimbwa nawo kuti pana nhinga nditi zvakati mukaya mukaudza gogo? Hakuna kwakambondudza shoko rakaipa, but ini ndaingofila ndika kuti ndakaona vamwe vakaungana nezuva ndiri ndaingofila ndika ndaingobatikana kuti saka inini ndichawo here munhu achagamuchirikawo maso evamwe, ndichagamuchirwa here nevamwe vanenge vachindiona hama dzangu vanondikwanisa here kundigamuchira. Ndakaona kuti aiwa vanokwanisa, vakaratidza kundigamuchira nekuremara kwandakaita. Saka ndazobvira ndakambobatikana. Mafirst day ndaibatikana. Ndichiona kuti inini ndari munhu here, vamwe vachibuda vakaenda kwavanoenda, ini handina kwandoenda nendiripo pamba. Saka zvaindidya pfungwa dzangu kuti ndichawo here munhu anokwanisa kubudawo pane vanhu. Ndozvaimbonyanya kundibata stereki. Pandakazosigamuchira ndozvaanditori. Okay, tichimbotaura panyaya idzodzi dzekurarama neurema. Vamwe vanoti ivo kune mapato anobatsira vanhu vane dambudziko rakaita serenyiri. Pane vamwe here vakambouya kwamuri vakati aiwa
takanzwa kuti une dambudziko rakadai dai kana kuti gogo vakambofamba here kana sekuru kunotsvaga mapato aya kuti muwane rubatsiro? Vakazama pakusvika pakutaura kuti nini ndada kutoramba kunobatsirwa nevana, ndakasvika pakutoramba kuti kwese kwatainyorwa kwacho, kwese kwataienda ndaionekwa siri munhu, ndaionekwa siri munhu. Ongoti mawinge naye madi kumusiya, ndakasiya kupa kwacho vatanzi mamusirei. Saka ndakazongona kuti ndairamba, ndaitoramba kutobatsirwa nevana, ndada kutoramba zvekutonyorwa chaiko ndada kutoramba. Ndatatoona kuti mutora chandikupa vanhu vandikugara navo kaiya mawana zinemo mutora, ndaenda ndosvike kuwanotukwa asipanana svika pakutobatikana chaiko ndada ndisiyane nazo. Mwari nandisiri nawo nzwa sisi Blessing tsanangura kuti zvakanga zvakaoma kuti pamunoenda kunobatsirwa kumapato anoona kodzero kana kuti kuchengetedzwa kwevanhu vakaremara kunosvika muchiita kukandidzwa namashoko kutukwa kwevanhu futi vauya kuzobatsirwa ivavo. Zvakanga zvakaoma sei kuti kwamunobva kunoko tozoti munoshandisa makombi kuenda ikoko, zvakaoma sei kushandisa makombi uine urema kusvika kwauri kuenda kunobatsirwa? Anga ari marwadzo nekuti kwacho ini handina uchero munhu wekuti ndaendwa nendine bhara. Saka mbara hama irwadza kwamanonoti ndikuremedza vanhu inoti ndikutorwadziwa nekuenda nemani ndiri macho ndaitorwadziwawo osvika ikoko utanga kuudzwa mashoko. Saka ndaisvika pakuzobatikana, ndaisvika pakutobatikana chaiko chaiko. Okay, ndanzwa muchitaura zvekuti maenda nebhara. Manga muri munomu muchitungwiza here kana kuti maitosvika kutauni? Kwamakoni sope. Saka ikupushai ndigogo here kana kuti vaitsvaga vanhu? Ndivo gogo vaindipusha. Okay, tichitarisa pamunogara panapa pamba pagogo here kana kuti munotoita zvekurocha? Panapa pamba pagogo. Vavakidzanya vane here mashoko avanenge vachimbotaura zvichida vane zvavanenge vachimbotaura boso zoti vamwe vatombotaura navanhu vati kana wakaremara vavakidzani vane mashoko vanotaura kuti zvichida maybe kumhuri kwavo kune urombwa uriko kana kuti hakuna here mamwe mashoko ekuti vavakidzani vanombotaura zvichida hazvo imi munomanzwa but gogo vanenge vasingamanzwa. Mamwe acho hamukwanisi kuvaudza, mamwe vacho gogo futi havakwanisi kukuudzai. Aiwa, nangu usati kwangu handina problem yandakambosangana nayo yakadaro. Okay, pane mubvunzo wekuti munogona kupotsa kupindura kana kuti muchagona kundipindura, handizive zvakakusunungukirai. Tichitarisa makore enyu matsanangura mukati maane 29 kusvika 30 this year. Ndoda kubvunza kuti muwanano zvakamira sei, zvakaoma sei kuti munhu ane urema apinde mukudanana kana kuti nemunhu asina urema? Ndinako mandazimu handimbosvarire mulife mavo ese handiri zvangu handitosvarire semukuwanani kwa handidi zvekuzoti ndigovawanawo anozondishungurudzawo indagara ndichitoshungurudzikawo. Saka handikwanisi zvangu panyaya idzodzo. But vamwe vatinoona vanenge vakatoti mumwewo anenge aine urema hwake, mumwe aine urema hwake, vachitogarisana. Imimi zvese musikuda mwe mangu hazvitorimo asi ndatombopera zvakapindawo mandire. Saka nekuti handitosvarirovo. Okay, saka iko zvino ndekuti rubatsiro rwamuri kuda imimi kumhuri yeZimbabwe? Ndonibatsiro panyaya kupfeka nechikafu neucheyawo kuti ndiwane kupambo kunoendwawo vamwe ndonekuendawo. Okay, takatarisa panyaya dzechikafu ipapo. Vamwe vanobva vati munhu anorama neurema ane chikafu chaanofana kudya zvichienderana nebhodhi yake. Imi pane chikafu here chamunoti mukadya maybe munoreacta kwachiri? Handina kutya kuti inoreacta pani chese ndinongodya. Chese chinondika ndinongodya.
Okay, ndikuona sisi blessing amuna makumbo. Pakufamba panzapa zvichida maybe andi munofamba muchigwesha sipo dzekuti muwachirwe nagogo. Pane mumwe anogona kuti inini chandokwanisa isipo kana uchandokwanisa ihembe. Hapana here chimwe chinhu chamuri kuda nongonzwa mataura nyaya yeuchi nechikafu. Panyaya yesipo iyi zvakamira sei? Okay, pane vamwe vanotibvunza mubvunzo wekuti vanhu vakaremara vechidzimai vanoenda here kunguva dzavo sevamwe vadzimai? Ini ndoenda so. Okay. Ndoenda. Hamuna here matambudziko amunosangana nawo pamunoenda kunguva dzenyu? Izvozvo ndinawo matambudziko andinosangana nawo kuenda kwandina handina. Okay. Ngatitsanangurei panyaya dzekuzvitira, kungava kugeza, kungava kuita makeup. Ndikuona kuti face yenyuka yakatsvukira, inenge inoita makeup regular. Saka pata zongouya tikati nhasi sisi blessing hatisi kuvaudza kuti tiri kuuya. Nyaya dzekuita makeup, nyaya dzekugeza, dzingava idzodzi nyaya dzekuchinja yatinoti mapads pachirungu. Munozviitira mega here kana kuti gogo vanokubatsira hembe? Hembe ndinobatsirwa, kugeza dzimba ndogeza ndega, kana ndaoneka kuti ndanyatira sereki ndinobatsirwa. Mamakeup ndorova ndega. Ipo pandikatokupai makeup kit apa munotorova mega? Aiwa, handiende. Pane musikana wandinaye ndoda kuti mugomita makeup ndione kuti aiwa sure sisi blessing zvemakeup izvi ndozvavanoda. Roya blessing ndeyekuti atangewo kuita chibhizimusi chake chekutengesa, asarambe achingochengetwa namaitsuro. Ndokwanisa kutengesa, kutengesa ndokwanisa kutengesa zvese here, mabhero kana kuti yese ndakaona mabhero ndota kana ndota maprisiti zvese nemazepi nemasisi ndozvandokwanisa kutoita, ndokwanisa kuita. Saka mune muchengesa muri panapa here kana kuti munotomboenda kuzvipoto kutownship? Ndotongogwiswa ndonongodza gomuna nebharononisiyokuroti ndonotengesawo pamberi pai ndozodzokawo kumba. Okay, tiri kuzvipoto ikoko kutownship growth point uko vanhu vanouya here mauyiro avanoita kuzotenga pamuri nemunhu asina urema? Vanhu vanouya zvakadii pamuri kuzotenga? Munhu anotouya andoti vanenge vatoti munhu utengesa bhoye, vanotouya kuzotengera izvozvo nokuti vanenge vatondoona mwana uya anotoda kutengesawa atone shungu zviri mumwoyo make kuti dai zvitori mumwoyo make. Saka vanhu vanenge vakutozongotengera kuti hazviitwe nevanhu vakadai nekuti vane makumbo chavanotonyara kunotengesa, isusu tisina tinotokwanisa kunotengesa. Okay, kune vamwe vabereki kunzoko sisi blessing nditofara kuti gogo vanokubvumidzai kuenda kupi kunotengesa kuita mamwe mabasa emaoko? Kune vamwe vabereki vane vana vakazvarwa neurema asi vanovaviga mumba, vanovavharira kuti aiwa ukaonekwa nevanhu ndinonyadziswa, ukaonekwa nevanhu vanozoti kudii. Asi isu tototenda kuti gogo vanokutendai munoita sei, munozvitengesera muchionekwa nevanhu vese muchifamba. Munoda kuti kudii kune madzimai wayo kana kuti vana mai vavo vanoviga vana mudzimba vandorarama neurema? Ndokumbira kwavari enda vasunungurovana vaneti vakavaramba kwavasungira anenge aitodyiko mupfungwa dzake, anenge aitodyiko kuti saka ina handisori munhu, handisoriwo munhu here pane vanhu vakadai. Ndavavasunungurova vabereki vavo ndokumbirisawo kuti wese ane mwana akaremara ndokumbira mumuburitsewo panze aonekerewo pane vanhu, pfungwa dzake haazonyanyo kufunga zvakanyanyisa sereki kune urema hwake waainawo. Anenge akutoona kuti ndiri munhuwo, akatambawo nevamwe panze apa anenge aoneka kuti ndiri munhuwo. Nekuti makavawiga mune mato vakanganisira life yavo. Pamazonzwa kuti munhu afa ari mumba istress inenge yamuuraya. Okay, tichitarisa sisi blessing panyaya dzekurara, ndinoda kubvunza kuti
munorara here zvakaita zvinoita vamwe zvokuti tinotorara pasi apa kana kuti zvinofamba sei? Andichakwanisa kurara nedumbu. Ndairara nedumbu ndakunzwa kuvharirwa. Makumbo angu achimuka achirwadza. Saka izvozvo andicharara nedumbu. Ndakurara ndakagara ndakazembera apa pane makumbeza. Ndorara ndakazembera kudai. Ndakatogara kusika kuyedzi. Saka mane nguva yakadii muchirara makagara? Nenge tato 10 years. Okay, saka hamuna here kuti pamunomuka munonzwa kana kuti makumbo acho anorara akagara ibayo makagara kudaro munonzwa kurwadziwa? First day pandakatanga kurara makagara ndakaita more than 2 months ndichirwadziwa nemusana ngasingarari. Izvozvo ndatojaira ndatomuropa ndoindajaira. Okay, saka kurarama kwesoka munombobvira maita uchi here? Uchi dzandinosangana nadzo zvinenzi ridiki. Okay. Saka hakuna kwandinoenda nadzo. Woza munoda uchi hombe. Okay, ndachida kubvunza kuti tiri papo panynhau dzekurara idzi. Imba yagogo iri kukwana here kuti munyatsowana space kana kuti pekugara pakasununguka necondition yaminayo izvezvi? Toziva kuti izvo zvikuru kunaya zvirwere zvakawanda zvinenge zvichase zvichiuya. Makasununguka here nepamuri kugara zvichida mumwe munhu anogona kuti aiwa ndine imba gogo nasisi blessing nasekuru nevamwe vanhu ngavauye vagare zvavo pamba. Vanhu tinogara takawanda saka unotongomanikidzirawo nokuti hapana zvekuzitawo. Isongolo kuti vanhu vatibetserewo kuti kunyanya kwangu shiro yangu ndavatibetsera kuti imba yedu ipere inoyi tiwanewo space yekurara nditoda titoga takawanda. Okay, shiro iyi ndeyekuti imba inoyi ipere. Munogara muri vangani panapa? 15. Vana vagogo here kana kuti? Vanouya vanorambawo nevabereki vavo, vamwe vazhinjiwo vanenge vakafirwawo. Okay, tichiuya ipapo vana vari kuchengetwa nagogo here panapa kana kuti pane mumwe munhu anoita zvekuchengeta vana? Vanotochengetwa naivo gogo nasekuru. Saka zvakaoma sei kuti mugare muri 15 mune matambudziko akasiyana-siyana ende vanhu vari kubva kwakasiyana-siyana? Vazhinji vamwe vazhinji havatendi kuchikoro kutoshayiwawo mari nokuti vabereki vacho vatogara havaende kumabasa. Vanotowanawo mari yekuti tiwane kungodyawo tidyewo tinzadyawo sekuzoti wazoendawo kuchikoro vanenge varemerwa nemitoro yacho. Okay, nanzwa muchitaura imimi ndakasema mashure shoma muchiti imimi hamuna kutombokwanisa kuwana mukana wekuti muende even kugrade 1. Handina kuenda kugrade 1. Saka kunyora nezvimwe zvinhu zvinoda kuverenga munokwanisa here? Zvimwe ndonzwisisawo but zvimwe handigona. Asi izvezvi munhu akati sisi blessing ndine basa noda kukupai munokwanisa here kutanga kuita basa here zvichida maybe zvimwe zvinhu zvinochida kuzoverengwa kuzokalkuletwa nekuita zvimwe zvinhu? Kukalkuleta ndogona zvawo kuzoverengawo zvimwe zvinhu zvanyorwa nechirungu nechichi zvakanyanyisa zviri deep handizokwanisa zvawo. Okay, nanzwa muchiti shure yenyu iri pakuita zvekutengesa apa. So far muri kutengesei? Handisi kutengesa. Ndakagara ndina mari. Okay, alright. Yamunofungidzira kuti ndikawana iyi ndinokwanisa kutanga kuita business yangu kana kuti kusimudzira kubva pandakadona pai imari? Mari yandotoda kuti ndihotewo masepi nemapresini. Ini ndotoda $20. Yuri yangu chaicheyo ngeri ndaida kuhota zihuku. Huku? Matoda huku ngani? Tanenda wandirwa izvozvo. Kana kwasa kuti ndakupa mari yesati yokuhota kana 50. Anenge atokwanisa kutondwanira iyo yoti ndihotewo huku izvozvo 50 izvozvo ndochienderera mberi. Okay. Aiwa,
muri Zimbabwe kuzvinzwa. I think kuti vanokwanisa kukubatsirai number dzenyu tichaisa pascreen apa, vanokwanisa kukubatsirai, vanokubatai blessing woti aiwa inini ndine chakati nechakati chandokwanisa kuita kukubatsirai kuti business renyu riende kupi, rienderere mberi. Tinodzoka zvakare pavana varugara panapa nagogo 15 apa. Vabereki vevana vandanzwa muchiti vamwe vacho vanoramba vabereki, vamwe vacho vabereki vacho havatovazivi. Gogo vanofamba here vachitsvaga vana ava kana kuti vanouya vega pamba panapa? Vanongozongosiwa munhu anongoita ngaro anongoti ndisarire nemwana ngakatoenda zvokuti hamutozozive kana hamutozombozoti ari kubizvezvo. Sly Media yakaita rombo rakanaka kusvika pamusha waMaitsuro. Vakawana aMaitsuro varipo vakapawo divi ravo vachitsanangura matambudziko avari kusangana nawo mukuchengeta blessing nevamwe vana vavanogara navo pamba apa. Blessing ndakatanga kugara naye achingoberekwa. Blessing ndakatanga kugara naye mai vake varipo. Munhu uya mai vacho munhu angasinganyasogamuchire mwana wake sezvaari. Saka ndakatanga kubereka Blessing kusana. Every day Blessing aiberekwa pese asingatodi kusiwa pasi. Akasvika pa 9 years ndichimubereka. Asvika pa 9 years ndichifika semunhu anga asingafamba asingadi makumbo paakatanga kusimba kuti ataure vanga asaberekeka. Ndopandakatanga kumisa pasi. Asina miri waainawo. Blessing akatanga kuenda period ine 10 years. Chingomusiya kumusana achibva atanga kuenda period. But 10 years. Achigeza 14 days. Abuda 14 days akapinda 7 days. Ndopa ndakatanga ma-challenges. Ndobva ndasanganawo nevamwe vaindipa ma-advice kuti madimboenda kwakati. Ndaienda. Asi ndangasingagamuchirike. Ndichimisa mubhara ndichienda naye vakanditi endai kusocial welfare vakanditi hanzi nini mwana atienderani. Atienderani pasi. Mumwe wangu anga asimba ina ndinobvira ndachinja. Ndichitakura Blessing ndichimisa mubhara. Kunyange vakuru vainzi ma-counselors vaitouya but ndikaenda panzvimbo vanga vasingandonise munhu. Vaiti ndiri kudiki. Handienderani mwana tsvagai chemberi. Ina handina chemberi andokwanisa kutsvaga. Because ukatakura chemberi munongoziva mukugarisana. Obva waenda naye mangwana akavazondona ndakabata chimwe. Vanongoti munhu haazonzwise situation yemwana. Saka ndakabva ndazongogara pasina Blessing ndikati isusu zvokuramba tichiya nekuti pandakamboenda kusocial welfare ndaisangana nevana vechidiki. Vachinyora zita rake vakatorinyora ririko but ukaenda uchiti ko mwana uchinzwa mwana watambira nasingaudzwa. Obva vati Blessing ari mumukombiyuta asi hapana chinouya. Saka vamwe vachiti hodhai mafriziti kana muchida sipo because ndaenda ndine ma-challenge angakaoma ekuti mwana anenge pamwe ropa rinenge rawanda sipo yacho unenge usina. Ine ndine vana vangu period A. Ine ndine vana vangu vandakabereka 6. Vana vangu ivava vanotombodzidza nanhasi mumwe wacho ari kutotendera kuseka. Vana vangu vatomboenda kuchikoro nekuvashayira mari. Vakuru sei vana? Vasingaende kuchikoro i3. Mumwe wacho akatoregedza ndakatomushayira nzvimbo yeform 1 nokuti waidiwa mazii 300 200 handakandokwanisa kuiwana. Mumwe wacho anongoendawo zvenyasha. Mumwe wacho atori pano zvekuti mangwana hasi toenda kuchikoro nekushayira nekundochengeta mhuri yakawanda. Vana vandogara navo indinotengesa nzungu dzekukanga dzedze. Kana ndakanga nzungu ndotengesa dzimwe nguva unotengesa kana $2. Ini gasi randoshandisa pazuva ndoshandisa gasi $1 kubika pazuva mangwana ndakuda kufira rini. Sipo inenge ichidiwa. Dzimwe nguva sipo yekukwiza ichaita nendakuda safe ndoyanyanya. Pauchakwiza sipo mvura kunokutoita yekutenga. Unenge uchida mvura, unenge uchida kudii. Saka kuna umwe wangu wandinowirirana nawo. Mumwewo anonzwa kusundwawo. Ndiye anoti akawana safe nechido. Oti wacha. Mumwe akawana vanhu vanosvika pakuneta nekuti vanenge vari vanhu vokwirirana nawo anzwa tsitsi. Saka zvinodo iwe uine pako pokuti unenge uchibooster vanozoda kubatsira vobatsira. Saka ndo mararamiro andaiita naBlessing zvikasvika pa 17 ndikasvika 30 years ndinaye. Ndinomusiya ari panapa aine vana vangu. Blessing akakumbidza kugamuchirika nekuda kuti panapa pana vanhu vakawanda.
uye vanhu vomuraini vakaunudza because inini handina munhu wandinoti usauye pano kuti iye ajere nevanhu. Saka vanhu vakapinda mahari zvekuti iye vanhu vatombobononga akaremara vanongononga akafanana naye. Iye akazviito kuti akatozvionawo kuti ini ndizviite semunhu akaremara azviite nekuti tanga taneta nekufamba uchiudzwa zvisiri izvo. Pamwe pacho ndakatombodzingwa kwakambotambirwa maraisi ndikatombomhanyiswa naye panga achitaura kuti ndaigona kutienda ndodzoka ndonzi dzokai ndodzoka ndonzi hapana zvaungaita nondiyanika nemabhuku indodzoka kumba pasina chandawana. Vanhu vakatambira mabhuku handimaziva, vanhu vakatambira maraisi handimaziva, vanhu vanotambira social welfare vachinzi upiwa imari dzema 0771 dzenzinet 1 munhu akauya panapo anoita setsitsi obva aenda adzoke. Ndokurarama kwandinoita, ndomagariro andinoita panapa zvekuti munhu anouya nechiro asi anozvigumisira asina chinhu. Saka takangozviudzawo tega kuti Mwari ndimunoziva, asi vana vangu vachienda kuchikoro unoteerera mwana achienda kuchikoro mangwana mukobuda mwana kuti umaonere nzvimbo unenge usina chekuendesa chacho madzi chichaurwa nokosini obva wantoda 130 nesinga anotomboenda kuchikoro. Ndakamboenda kumwe achatanga ndini ndimuendesa kuchikoro. Ndakasvika kune umwe anga akaremara obva anditi mutsvagire nzvimbo paPrimary mumuendese nzvimbo mune muchimupusha. Hapana chingakuti asai kumupusha kuti aende kuchikoro nekuti kujairus jiri vakatanzi hatikwanisi kugara naye nekuda kuti hakwanisi kuenda pachemba. Saka vanoshanda panapa havaiti ndopatakakusufira patatsoka takugara zvikanzikana. Imi muchida munopota muchimuendesa kana muine chido chekuti aende kuchikoro kupota muchimuendesa muchidzoka. Apo iwe unenge uchida kutenderera kana kuwachira vanhu kuti udzoke futi uje. Takangowirirana kuti chikoro hachina basa, iwe unongodzidza zita rake anogona kunyora. Tikachizvo uchigona kugona zita rako vari pano wopota uchimudzidzisawo kudii nekuti nyafone kudii andogona kushandisa. Takangozviti tega takangozvita zvinhu zviri muno nekuda kuti hapana zvataikwanisa kuita nekuda kwemararamiro atinongoita. Takangozviudza kuti zvinoita nekuti hapana mukasazviite izvo zviri izvo zvinoita. Vanhu havagamuchire inini kuti ndini ndakarera blessing nekuti mumwe wangu ane Nandi plus vanoti ndiri mudiki but handina mari, handina chadina chahandishandi murume hasienza aita zvekungokeki zvoita zvekufuruma zvitini. Saka nyika yangopera kutora nzvimbo takangogara tese. Unobva kuseni vana vasina chekudya. Hatitozive nyama inodyiwa pana pamachanisi. Vana vangu vatombozive chimunhu nyama inodyiwa kuno vanhu vabva Monday to Sunday $130 kutenga tsapo yemachanisi. Ndo inokokuudzwa na blessing wavo yongoti tinongorarama zviripo. Ndo mamere akaita panapa. Ndanzoti panogara vana 15. Vana ava ihama here kana kuti ndevana vemunharaunda vakungouya because pane vana vari kuchengetwa vakasiwa nevabereki kana kuti vanenge vachitizawo mvimba dzavo nezvikonzero zvakasiyana siyana. Vanenge vari vana vanatete wakaita vana vavo obva wangocheta iwe unenge wakanzi mwana anenge uchiona mwana achabviswa obva angoyo ozocheka azobudzoki obva asiya. Saka hapana paungarasi unongoti ini ndinongoita chero tikangowana sadza ndongopa asi zvakaoma nekuti pachikafu pacho unenge ungori urwa. Saka hautombounganidze kana mari inosvika hamuchifamba mangu asina ndatomboisa mari $100 ansati ndiri munhu anototi ndikaona 20 ndinofara zvangatotaura blessing 20 nekuti anononge iri nomo unoti ndaiziva kuti 20 tikaiwana tikatenga hufu tikatenga takati zvekuti mbozivo kuti taitawo zvinhu zvekuti tinodai hapana. Unenge wangu vamwe chingoti chero muchirarama zvekuti makuseni ndinobika sadza ndoravanodyara. Ndakajedza vana vandikati mukanwa tii shugai shuga muzoishaya vana panapa vazive porridge nekuti shuga ichandina pandoziva asi hufu ndikawana wamari ndotenga hufu nesauti nemachanzi oja nemafuta zvekuti vazoenjoyawo vanoti vadira ozi 2 kg raisi ndobika ndobika makapu 4 pamasara makapu 2. Saka ndaimboshingira kuti ndikatengesa ndikasvika mari $25 ndotenga 25 kg raisi vanombochofa vomboidyawo. Saka ndokwandinoita. Saka iko zvino nhasi usiku wanhasi pari muchiupa hapana musati matofunga kuti asati atoziva kuti muri unoti mavheji andotenge nini ndotenge $1. Handitozive kuti ndodyi
ndo mari unongoti zvamuka musipo panenge zvakanyanya mulockdown meme ndo mandakanyanya kutambudzika. Ndamatambudziko akanyanya nesangano mulockdown. Ndakasvika pakuvana amaiwo pasera vaida kurasa munga yavo yange yakasangana nei vachiti pai madhadha because ndaibochengeta madhadha. Saka ndovandita amaitsuro vaimupe madhadha 5 lita dzidye ndakaviga ndikanogaisa ndikabikira vana. Ndinorarama zvinorwadza asi handidi kuzviratidza zvinondirwadza. Upenyu hwangu unondirwadza. Saka veukama pane vari kumboisa ruoko kuedza kubatsirana nekuchengeta muviri. Veukama apa panapa pakafiwa. Pana paive nevana 6 plus 2. 6 as in vana vekazvavangu 6 saka vese vakapera kufa. Saka veukama vamwe varimo asi kuti kana usina chawinacho vanongoti handini kuziva kuti unenge unofuratirwa nekuti unenge unogara ndii urema. Saka mumwe munhu hazvinzwisise kuti unofamba sei. Asi ndongoita kuti blessing hazvinzwisise kuti unofamba sei. Takangozvitora ine vana vangu kuti zviri normal. Iye ndosaka akakurawo asina pfungwa. Saka nyanya dzekuti anongoziva kuti ndiri normal. Mbuya vakandiita mwana wavo. Zvotaura kwaya ndinoto haatombonditi mbuya anotonda iye ndotomuti first born yavo. Ndokurama kwandiita saka yanongoti ine ndiri mwana mukuru panapa kuzoita vana vana. Zvekuti vana vangu ndakangoti imburi. Ndo vanhu ndo vaandonzwisana navo. Ndo vaandonzwisana navo chero pakaungana veukama anongoziva kuti ine ndine vangu. Vana vangu vandakabereka. Saka iko zvino ndakumatambudziko amakusangana nawo pana blessing tikatasana blessing haagone kurara nekuti zvinoita pana blessing kuti atange kugwesha uko paakatanga kugwesha kuti atanga kugwesha zvaari kuita ndaitoti afamba aisati anga asingagari airamba akarara. Apangani makuru mangani pairamba akarara anga aine pese pandaimubereka because ndakapedza kumubereka ine 9 years. Aiberekeka anga asati ndaitoti ndichinotengesa ndaitomusira mwana ndotomupa maplates otosuka otoita zvese ndaitesa maplate papa kana mumba ndaimutsvaira because aimbotendera kuti anga asina miri wakaita se ukanyanya kudai ndinodzidzisa kuti tingodzisana tega kusvika paakafuta akabva afuta ruoko rake takabva radai maoko bva atsoka. Saka pakadzokawo maoko zvimwe zvinhu haachakwanisi kuti avavarire kuita zvine simba kuti achibata zvinhu zvezve achichaita nekuti kudya anodya nemuromo maoko amapfupi zvekuti zvinhu zvese totora nebhaketi. Ipapa airara nedumbu zvekuti aingoti ukamupidigura so anorara nedumbu airara nedumbu. Saka pazvakazotiwo maoko amapfupi amudhafu akurara kagara haachakwanisi kurara akata zvakatamboutadzawo kurara zvese. Saka vanhu vanoti vakasvika panapa ukamona vachitaura bozi bulando zvese saka unongochiona vanoona kunge pasina dambudziko but kana kwanaya kudai so hapana anenge angori mumba haana kwaanoenda anenge ari mumba panze anogara achiona vanhu achitaura navo vanhu vachiungana vanhu vaiva novaya vachiungana vachitamba naye vachididi vachitaura nyaya vachivanzirana vachidii vachiungana. Kana kwanaya manje hapana anouya nekuti zvese zvinenge zvakutromba munhu kuti akwanisewo kuenda kutoilet ako kutoonekwa naye kuti akwanise kudii hapana. Saka kwanaya kudai manje kutoilet anoenda sei munemuperekedza iri zvinofamba sei? Ndinongoti aite ipapo ndobvisa unongoti izvozvo panguva iyo dzimweni dzenguva anogona kuita mudumbu kufamba kwacho zosvika uko. Saka tinongo anotozinzisa kuti ndakazvijaira zvikaita zvaita izvi
saka zvakaoma sei mumaraini uchizikanwa kuti apa gogo ava kana kuti mai avo vanochengeta munhu anorema? Vanhu vanobva vati sehurumende ndo inonyanya kutukwa nekuda kuti vanhu vanenge vachiti sei chero pakaita munhu akahwina kana ani haambondicheuka. Saka vanhu vaive vanozoshoropodzwa kuti chero dai zvikanzi zvadii hapana anouya achitafola nenyaya yangu. Vanhu vanongo ine zvinogona kuitika zvimwe zvinhu zvinogona kuitika musoro. Hapana chandonzwa unozonzi vanhu vapiwa chakati, vanhu vapiwa chakati. Saka panogona kuita mwana anopfuura apo kuti mimi munoviga mwana blessing anogara panze handimbomuviga kunokukona. Saka zita rinofamba asi vanhu vasingedezi vasingauyi. Vanhu vanoona kunge tinobatsirikana asati batsirikana. Makamboenda here ikoko kuchingava ma-MP kana ma-councillors? Ma-MP kana ma-councillor? Vachitanga kupinda vanenge vachitoudzwa ndipo vanenge vachikambina pepa vanenge vachitendera vachiti tichazodai but kana munhu anenge achiuya achida kuhwina anobva atotanga kutoti chokwadi panapa pane situation because vanhu muraino vanotanga kutaura kuti padai mamboona vouya voti ndinini muchandiona ndichazi ndodai hapana anodzoka. Ndezvipi zvamakambovimbiswa zvisati zvatombozadzikiswa izvizvi? Zvakawanda zvese. Zvakawanda zvekuti maybe chimwe chete chamunongoti chamunoyeuka kuti chokwadi takangonzi tichadai havana kuzombodzoka. Kunzi tichakubatsirai nezvakati, vamwe vakati tichaita kuti vanenyu vaende kuchikoro, vamwe vakati tichaita kuti mimi muwane zvekuita, tutomira nemi kuti mimi muwane zvekuita kuitira kuti ini ndiwane zvekuti ndikatengesawo zvine mari yakati zvekuti ndokwanisa kuti ndisina kana problem isipo bosipo panapa inofamba. Wiki ndendasina kana tukejere iye nenge yese inenge yapera. Vamwe vanoita mwedzi. Inini yangu aimbogara ndikaifona sikaita 4 days yapera. Nekuda kuti zvinosvika panapa zvakawanda. Zvakawanda tubura afambi. Saka anofamba achigwisha anowachirwa mazuva ese. Mutengo wekuti unenge uchiwasha manepi everyday. Kuza anojaivha mazuva ese. Saka havana paunga stoke hembe dzacho. Saka unoda kuwasha machira chii zvinhu zvacho hazvigari. Saka zvakaoma. Mungu wangu rarama mazvi kwakungotamira ndokurarama kwakuita. Kune vari kukuona izvezvi nderupi rubatsiro rwamuri kuda takatarisana nablessing ine vamwe vana vese 14 vari pano? Inini ndinoda kutsvagirwawo mari yekuti ndiite business. Ndo zvandoda kuti ndikatsvagirwawo business rekuita rekuti rinenge ichifamba mazuva aya. Nekuti ukati nhasi ndikaunganidzirwa zvinhu mangwana ndikaunganidzirwa zvinhu zvikapera zvinhu zvezvo kuti panapa hazvigari. Munogona kubva nhasi vava maita something mangwana acho munhu obva ndakabva kunovapa svondo rineri nekuda kweuya ndinaye munhu anogeja nemumba make kuti chakati vanogona kuchovha nacho ina handichovhe nacho. Saka unongoda kuti munhu akakubatsirawo nechimwe inini ndokwanisa kubhusta kuti dai chishori yangu dai nandawanawo kana firiji yekuti ukaonawo firiji kana nyangwe ukahodho zvimwe zvimubaba potengeswa kana fishi kana nyama uchiti bhula akasara papapana munhu akauya achiti mune muriwo here anopinda achitora iye pamwe anenge ari pano uchiziva kuti mufiriji yedu tinayo zvakati zviri pano vanhu vachingopesana ini ndotendererawo uchiziva kuti iye ariko ndodzoka uchiziva kuti pamba zvinhu zvekufamba uchiwana anokubatsira. Okay, ndanzwa blessing achitaura kuti shuro yangu ndeyekuti imba yedu ipedziswa. Vana vese ava 15 vari kugara muno muiri kana kuti? Vanogara pano. Vamwe vanorara muno. Imomo zvamuri muno. Blessing anorara apo. Pane disha. Anoshandisa makula box 2. Ndo anoshandisa ndo mubhedha wake. Kula box iyo inoiswa pasaka. Magumbezi anenge akadai. Paakagara ipa ndo panzvimbo pake paanorara. Oisa magumbezi ozembera kudai. Kana azembera kudai tumuvhara kunesu utorara. Vamwe vanenge vakarara muno. Vamwe vanorara umo. Vakomana vanorara umo. Ndinorara mimba yekutanga nevamwe vanhu. Vamwe vanorara umo. Iye anorarawo nevamwe vanhu. Musikana wamasvikira achibudawo. Vamwe vanorara vese. Kuti anozovhara dhiyo nemudini nekuzofugidza nekumufugidzawo. Vorara vachiona kambozi vanomborara vachiona kana mufoni yake paanenge akuda kurara paipe vozovharana zvavo kurara.
Okay, saka matini muda mari yekutanga business. Ndava kutengesa madrinks, kutengesa fish. Munhu anogona kuti ndine fridge yangu. Ndinoida nekuda kuti magetsi tonawo. Ukawanawo kuti woda chiziva kuti nyangwe iyi mafrizi kana ari patikumbiri ndi fridge mafrizi anotengesa fridge tokumbiri. Apa kwaiendesa mafrizi tacho vakatotama mwedzi uno. Saka hapasina pekuisa mafrizi tacho. Kuti fridge hapana. Ende fridge mafrizi dzivaya anoti akamaendesa ikoko vana vacho vanonwa. Haazomatora akakwana. Yekuti aoda mafrizi ane profit shoma. Mwana wepa anogona kunwa, mwana anogona kukwereta, mwana anenge achingoya achingosvika kuti mbona ndatora frizi rako. Mari yacho haizonyatsobude zvakanaka saka tikaitawo padapo. Zviri nani wekuzova kuti mumba mune fridge. Tinoda kuti tichitengesa tikaziva kupeka tinotobatsirana anogona. Tokaisa chinhu pakati. Nyangwe ndikauya nenzwi idzodzo ndinongodzigadzika pamberi pake apo. Vavarira kupeka ikoko ndichizopeka. Ndongomugadzika njiita nemabasa. Vanoda kubatsirai ndikumbira kuti mise namba dzenyu. Vanenge vachida kubatsirai zvichida zvekwabhule kana zvichida zvemhuri yese vanokwanisa kubatai panamba dzenyu. 0773 54 8697. Mukadzokera kuti 0773 54 8697. Aiwa tinotenda mama, tinomba kuti isusu seSly Media Tv tichabatsirana nemi kusvika maona zvese zvamurikushuvira izvo. Zvimwe zvinogona kuzotadzika hazvo but zvizhinji zvacho tenge taita sei tabatsiranawo ipapo. Vari kukuona izvezvi vamwe vanogona kuti aiwa naTsvaBlessing achiti ndiri good panyaya dzekutengesa vanokwanisa kumba mari yekuita sekutanga. Imi mati futi munokwanisa kuita zvekutengesa vanogona kuisa mari kuti aiwa tanga ibusiness yekutengesa. Vamwe kuti aiwa ini ndine zvidhina ndokwanisa kuti ndipedze imba yenyu. Vamwe kuti aiwa ndokwanisa kuti vana avambopinda mubhimu kana kuti vapinde muna mamwe maorganizations vanokwanisa kuti kuwana rubatsiro kuti vakwanise kuenda kuchikoro. Ichizoti chikoro zvibva mangwana mati hamuna kana plani hamusongozoti vachaenda here kana kuti mubhimu macho unoti ukatanga kuenda uchinonyoresa mwana vanoda kutanga necash pagovernment vanoda kutanga nemari ndo inonetsa. Mwana oti tangai kubhadhara tozokupinzai mubhimu. Yekutanga yacho iyoyo ndo yandendisina. Yekuti utange kutanga kunyoresa mwana yacho inenge ichidiwa yacho inenge yakawanda. Wozoti paapaye pamwe second term wozoti chiuya munyore mubhimu. Mumwe anogona kuti pakati penyu mese hapana akafa. Vamwe vanoti hapana akafa totoda nechi. Mumwe anogona kuti dai matanga ndoda kuti zviite zvakati. Saka unenge uchingotiwo mhuri yeZimbabwe munhu anogona kusagamuchira nekuda kuti vazhinji vanoti inini mwana hatienderani asi ndini ndakarera Blessing kubva achinchimubereka kumusana kusvika izvezvi. Blessing ane 29 years ari kuita 30 musi wa 17 ndingori naye ende ane utano hwakanaka. Inhau yekuti unenge uine care naye. Saka handitombodiwo zvetsvina zvinhu zvese ndoita ndinotoda kuti zvinhu zvese zvigare zviri smart. Iye anozviziva. Muraini mangu taitione vamwe vana vanga vari 4 ese vakapera kufa asi Blessing akararama nekuda kwecare plus nekudiwa. Saka zvinyanyomudya anenge akangozvinzwisa kuti ambuya vano tinodai notinoshare. Toti saka toita sei totoya muno mutotogarisana toti saka nhasi toita sei madi kumbodai tega tichipanana maadvice. Chero asingagone kufamba asi anoti mirai timbonzwawo nhingi tichibatsirane kuti nhasi todyei. Iye asingakwanisi kufamba kudaro anogona kuti madi kumbonzwawo nhingi tichipanana maadvice. Chero asingakwanisi kudi ane njero dzake dzatinomboshare tese semwana wangu mukuru. Ndiye wandosheya naye kana nyangwe iye anogona kuti madi kusiyana nazvo. Kana nyangwe ndikabatikana chimwe richitaura kuti zvandaitwa nanhingobvatanza asi ina zvakupera tichibatsira. Naiyewo ndinomuti usiyana nazvo kuti asanye kudyika. Saka anotozvitora semunhu asina kuremara because anenge achingoti handimubate semwana akaremara ndinongovaenzanisa pamwe chete. Vakaremara naiye vasina kuremara naiye. Aiwa tinotenda mama nekutipawo
erutivi kuti iko zvino matambudziko amusangana nawo ndezvipi zvamakunde sofa. Asi tinoti kune mhuri yeZimbabwe mazvinzwira maitsuro vari kutsanangura matambudziko avari kusangana nawo. Vari kuti upenyu hwatiri kurarama pano upenyu hunorwadza. Vari kugara nevana 15 vari kuti pavana vese papo hapana vari kukwanisa kuenda kuchikoro. Vanokwanisawo kubatsira mhuri iyi. Nhamba ndidzo dziri kubuda pascreen. Munofonera maitsuro motaura navo kana kuti vane mari dzavanoda kuisa munoisa zvakare panhamba idzodzo dziri kubuda pascreen. Motaura namaitsuro kuti esa mari yakati itai zvakati. Tichasangana zvakare mamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe. Sly Media TV, building bridges.